ngozi yemukadzi uyo wandakadhuma nemotikari ndokubva achizofa, ndikazobatsirwawo nehama dzangu, vamwe maloya, mumwe muCIO vakandibatsira kuita cover up. Panguva yacho iyoyo ndakange ndichifungidzira kuti kwainge kuri kungwara. Kana uri munhu anenge aine mari dzake uchazoteerera confession yangu, ziva kuti pamaissues akaita sengozi hama munopera, munokwanisa kuenda kun'anga asi munopedzwa mari. Ndingangoti mari dzatashandisa tichienda kun'anga kubva pazvakaitika zvinhu izvi makange muri mugore ra2007. ndachinjawo madates vedu way because ndinotya kuti maybe hama dzemufi dzinokwanisa kuzoti isuwo tine hama yedu yakatsikwa nemotikari in that same year. Saka ndichati makange muri mugore ra2007 ndakange ndisati ndauya kuno kuAmerica. Ndainge ndichiri kugara kuZimbabwe. Ndainge ndiine basa rangu rainge rakanaka chaizvo. Ndaishanda mugovernment abusing power. Ko ndaigozivei kuti mweya wemunhu haurovi. Ndiri kutambudzika mukomanashi. Mari dzatakadyirwa nen'anga dzinosvika kuma 340 something thousand. Ndisati ndatanga kukunyorerai message iyi ndambogara pasi ndikatanga kucalculate ndikaona kuti mari dzatakashandisa tichienda kun'anga dzakasiyana siyana dzinosvika kuma 340 something thousand rands. Ndichiti 342 umwe munhu anokwanisa kuzvibvunza kuti mari yakawanda kudaro muchingopa n'anga hongu, nekuti kun'anga kwatakaenda tikaenda kun'anga dzakasiyana siyana. Pazvakaitika mukomanashi accident iyi yakaitika ndakange ndiri pafoni. Saka panguva iyoyo kuma 2000 something vanhu vainge vaine mafoni vakange vari vashoma. Dambudziko randakange ndiinaro rainge riri rekuti ndainwa doro, ndaidhakwa mukomanashi zvokuti dzimwe nguva ndaizotoshamisika ndatokwaniswa kutosvika pamba nekuda kwekudhakwa kwandinenge ndakaita. Ndaiti kana ndikaita accident munhu wandinenge ndakanganisira motikari yake akangoziva nyembe dzangu kubasa kwangu kandainge ndichishanda mugovernment aingosiyana nazvo utoti I'm very sorry chef. Vamwe ndivo vandaizotumidzira vakomana kuti vange vachizovarova kana kuri kunzi vanenge vafunga kundiendesa kumacourts. Saka ipapo ndakange ndakadhakwa. Ndainge ndiine umwe musikana wandaifambidzana naye ainge ariwo wechidiki. Musikana uyu ndainge ndichimuda, saka ndaiwanzokukwanisa kungotaura naye kawani pazuva. Aizongobawo foni yamai vake obva azvikira, it's either murumu make kana kubuda panze totanga kutaura. Saka ipapo ndakange ndaita missed calls. Paakazodavira ndakange ndiri frustrated zvisingaite because ndakange ndakanzwa nerunyere kupe kuti ainge ava kupota achimhanya netumwe tuvakomana. Ndiri busy pakuconcentrate because taipota tichinyoreranawo ma-SMS kudhara kwainge kuine ma-SMSs. Saka ndipo pandakazongoti ndatarisa kumberi ndikabva ndaona umwe mukadzi ainge achiyambuka. Mukadzi uyu akange aine pamuviri, ainge akabereka umwe mwana kumusana uye zvekare akange akabata chimwe kuda chakange chiri kuma 7 years. Ainge ari kumusana, I won't forget kuti ainge achiri ne3 years. Saka ndakazomuona, ndakamuona ndakavhunduka nekuti ainge atova padhuzesa neni. Ndakashaya kuziva kuti zvinondodii. Ndakaedza kuti ndinge ndichimunzvenga. Saka pandakanzvenga iwo akabva amhanyira kumberi kwemotikari ndokubva ndamutsika. Handizivi kuti mwana waainge akabereka kumusana chii chakaitikawo pamwana iyeyo because aifanira kunge dai akafa. Vaifanira kuti dai vakafa vari vatatu, mwana kumusana neainge ari mudumbu naamai vacho. But amai nemwana ainge ari mudumbu ndivo vakafa pasport. Zvaitika saizvozvo ndakatombosungwa, but sezvo ndakange ndiri munhu ainge aine nyembe ende kudhara nekuda kwekuti kwakange kusati kwava nesocial media, zvimwe zvinhu zvaitoitika zvikatorova vanhu vasingatozivi kuti samwendo zvinhu zvaitika izvozvo. Saka nyaya yakangokasika yavharwa. Pakange paine umwe mutori wenhau uyo akauya panzvimbo. Saka takamupawo envelope yake, brown envelope. Kune vanoziva kuti zvinoreva kuti kudi kupa munhu brown envelope. Haana kuzopublisha nyaya iyoyo. Saka pakuzoendeswa kumatare edzimhosva hama dzacho dzakange dzichida compensation. Pakange paine kamwe kakuvhundutsirwa kakange karipo ndichishandisa masimba. Saka mukadzi uya akazotanga kundipfukira. Mukoma
aimuka masikati kana kuti usiku, ainge asina nguva yekuti anombokuzorodza kuti unomuona kana kamwe chete pagore. Yainge iri fofa day and night achiuya kwandiri. Saka ndaiti kana ndikamuona ndichimudhuma nemotikari, ndaita sekunge ndangoheva a small vision. Ndobva ndamuona ari kumberi kwangu, ndobva ndamutsika nemotikari kudaro ndini ndaizotanga kunzwa pain zvekutoti maitondimhanyisa kana kuchipatara nekuda kwepain yandinenge ndichinzwa. Ndakatanga kufamba nevamwe vakuru mumhuri tichienda kun'anga. Takatanga tichafamba kun'anga dzimwe dziya dzinenge dziri n'anga dzekuti dzinenge dzichingochajawo zvimari zvinenge zviri zvishoma. Kudzamara tava kuzobuda munyika tichienda kuna Mozambique vanana Zambia, but takaona kuti hazvisi kana kumboshanda. Mari yakawanda, ndingangoti mari yakawanda yakazoshanda mushure mekunge tazotanga kuenda kunana Nigeria, tikaenda kunonzi kuBurundi uko kwatakange tichibhadhara n'anga. Saka uko taibhadhara mari ma30, the highest yatakabhadhara it was $65,000. Nyanga iyoyo yakange iri yekuNigeria. Ayo yakambochovha basa because akasvika pakumubata takatarisa zvakaitika sekutamba sekuseka. Panoitika shura vamwe vanhu vanoexpecta kuti zvinhu zviya zvinoitika mumamovie kuti kana zvichinzi paonekwa chipoko unoona munhu anenge ari bright, but chipoko sometimes munongoona semunhu. Saka takati takwanisa kunotora n'anga kuNigeria ndokubva tauya nayo. I still remember kuti zuva racho iroro takange tiri kuMalborin patakaita zvinhu izvi tiri kumba kwevamwe mukoma. Saka akange ari masikati ndopavakacherera zvinhu zvavo muvhu, vakati akangosvika panapa chete ndichazomudaidza. So it was somewhere kuma past 7 vakange hwava usiku. Vakatanga kundimwaya dzimwe mvura vakazanganisa neropa vakati ndige ndichidaidza zita rake. Saka ndakati Trish, that was not a real name, svika pano shamwari timbotaurirana. Zvechokwadi pasina kana nguva takanzwa kuti pamusoro pemba paita sekunge pakange paine munhu ainge achifamba. Noise yatakatanga kunzwa dzakange dziri imbwa dzakahukura mukomanashi ndokubva dzachizongoti zii. Ndopatakanzwa kuti pamusoro pemba painge paine munhu akange achifamba. Saka ndakazongotanga kungochema because ndainge ndava kunzwa kuti ndakaremerwa. Vakabva vachizoti tinge tichigara tose pasi vakaita mhiko dzavo. Saka mumba makazongoapiya munhu uyu mukoma, chiso chake handingati ainge ari iye mukadzi uyo wandakatsika wekundimukira ngozi, but takangoona kuti mumba mava neumwe munhu, but madhoo ose ainge akakiwa, mahwindo painge pasina pekuti tingati munhu ndipo paakapinda napo. Saka takangoona kuti ko muroom atainge tiri takange tatoshifta masofa, tabvisa furniture yose yakange iri mudining. Saka mhiko dzichiitwa ndopatakangoona mukadzi atomira kumberi kwedu. N'anga yaya yakabva yachizoudza munhu yainge iinayo kuti ita so nebhodhoro rakange riri bhodhoro rekoko. Ndokubva vachizoisa mukadzi iyeye mukoko, akakwana akapinda mukoko, vakabva vavhara vakasunga. Vakatiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kunorasa bhodhoro iroro mudhamu. Saka takabva tachizoenda kuna Manyame uko kwatakaenda tikanorasa bhodhoro iroro mumvura. Takambogara mukoma, ndikati ndakatombokanganwa zvinhu zvose izvi chiitika mind you. Takange tisingazviiti dzimwe hama dzichizviziva. Pose panonzi mudzinza kana munhu ane mari akanzi auraya munhu, dzinenge dzitoriko dzimwe hama dzinenge dzitozviziva kutoti nobe takauraya munhu, ninge akauraya munhu, ende vanenge vachitofamba nemunhu iyeye. Kana paine zvinenge zvichida kugadziriswa zvirehwa vanotombotanga vafamba vachida kuona kuti mweya wengozi hazviite here kuti mweya iwoyo ushiftwe kana mune imwe mhuri uchinoiswa pane umwe munhu. Ende kazhinji ngozi inorasirirwa pavana
avo vanenge vasina mubereki kana kuti pavanhu vanenge vari varombo mumhuri ndo vanorasirirwa mweya wengozi mumhuri. Vanhu ivavo nevanhu vanenge vaine mari. Saka ipapo ndaitova nehama dzangu dzandaitowirirana nadzo dzaitoziva kutoti kana kuchiendwa kuNigeria kuri kunobatwa chakati nechakati, kana kuri kuSouth Africa kuri kunoitwa chakati nechakati. Upenyu hwakange huchifamba. Nerimwe zuva ndakati ndiri mubhawa ndopandakakecha umwe mukadzi. Ndakecha mukadzi iyeye ndakabva ndachizoenda naye kumba kwake, but bonde tichizama kuita bonde zvakaramba mukoma. Takaedza nepose patainge tichigona napo kuti tinge tichisika bonde riya, but rakaramba kutoshaya nhengo yemukadzi. Iyewo aiti kana akandibata aingokomplaina achiti zviri kuramba. Saka akazongoti saka todii ina handidzosere munhu mari. Saka ndakabva ndamuti no, it's fine, there is no problem at all, unokwanisa kutora zvako mari, because akanga asingatozivi kuti dambudziko ainge asiri iye, achiti zvimwe kuda ainge atadza basa. Saka ndakabva ndachizomupa mari, ndamupa mari ndakazobudawo munyika yedu yeZimbabwe ndokubva ndachizouya kunoku kuAmerica, but ndauya kunoku ngoma ndiyo. Munhu uyu akamboita sekunge asisina basa neni, but iko zvinozve adzoka full time. Apa ndiri kutsvakawo rubetsero hama dzangu, kana paine munhu wamunozivawo anenge achigona kunamata, if there is anyone that can pray for me, please ndibatsireiwo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section, because zvaizvezvi ndafunga kuti ndinge ndichimbozama kuita zvekunamata, because pafair mukomanashi zviri kuramba. Kunyange ndikaenda kun'anga, chandinongoona ndechekuti ndiri kungodyirwa mari nen'anga. Zvimwe kuda ndikamboedza Mwari, sezvo ndichinzwa maKristu vachiti hakuna chinonzi ngozi. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kuAmerica. Hanzi ndo zviri kuitika kwavari, vane mweya wengozi uri kuvanetsa. Saka ndakati kana zvakadaro zvinenge zviri right, kana muri kuti mafunga kuti munge muchitendeuka, but vakabva vati no mukoma, hakusi kunzi handina chechi kumwe kwekuti ndinotadza kuendako kuchechi ikoko, but nyaya yangu iri pakuti zvaizvezvi ndine mishonga yandiinayo. Mishonga iyi ndakanzi kana ndikangoregedza kuibata kana kwemazuva 2-3 up to 7 days ndisina kuibata, ndokusaka ndichiti pose pandinouya kumusha handigari more than 3 days, ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichidzoka kunoko. Saka mishonga iyi ndinofanira kuibata at least after 7 days, ndiko kuchengetedzwa kwacho kwandinenge ndakaitwa ikoko nayo mishonga yacho. Saka ndinotya kuti ndisati ndakwanisa kuwana rubetsero, then ndinobva ndachizorohwa kana kuurawa nechipoko chemukadzi uyo wandakauraya. Saka ndipo pane fiye yavo ipapo, vari kutya kuti zvimwe kuda kana vakatanga kunamata zvinhu zvisati zvanyatsokugadzirisika vanokwanisa kuzorohwa nechipoko. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Kune vaya vanoti zveusiku hakuna mukoma. Saka inino basa randinoita muno muSouth Africa, ndinoita basa rekuisa roller shutters nemagarage doors, ndo basa rangu. Saka ndichita basa iri ndakabva ndachizo approachewa nevamwe vakomana maSouth African but magangsters. Saka ivo vanoshanda nevanhu vanenge vakaita seni. Saka munhu anenge akaita seni anenge achiziva kuti kana garage door rakavharwa, kana ndikabata pakati nepakati tisingaite noise, tinotorivhura. Handiti ndiko kubasa kwangu. Zvakangofanana navanhu vanoba motikari. Hakuna munhu anongomuka achienda kunoba motikari. Panenge patori nevakomana, either mapanel beater. Panel beater anokwanisa kukuvhurira
motikari nekuti ndiro basa ravo iroro ravanogona. Saka vakauya kwandiri then vakandiudza kuti vanokwanisa kupota vachindipa mari. Saka hakuna asingadi mari mukoma, whether you judge me or not. Saka takazoti nerimwe zuva takaenda pamba peumwe murume muZCC. Akange ari musutu murume uyu, airatidza kuti ainge aine bag. Nzvimbo handingatauri but ndemuno muGauteng province. Saka patakasvika pamba pake takange tatovhurirwa gedhi nechekare. It was an inside job. Tsano vacho but iri cousin brother akange ava kugarawo pamba ipapo after abuda mujeri. Saka akange atoonera kuti alright, pamba apa panochengetwa cash. Saka kazhinji munhu anokubira anenge ari munhu anotoziva more about you. Saka akange atomuka akatovhura gate kuti tinge tichipinda. Saka takati tichifamba mukomanashi tatova padriveway but tava muyard. Ndo patakasangana nekamwe kadhara kainge kari kapfupi. Vakomana vandainge ndiinavo vakati chitokoloshi. Pandakaseka mukoma ndakaona kuti ndainge ndasara ndiri ndega muyard. Saka ipapo pandakada kuti ndinge ndichitendeuka kuti ndinge ndichitiza, ndakazongopepuka ndikaona kuti ndainge ndatova muvheni. Chakandinetsa ndechekuti pamba apa by the time patainge tichida kurobhapo pamba ipapo it was somewhere kuma past 11 usiku. But what surprised me was that pandakamuka ndichita zvokuvhunduka ndichiona kuti kozva nditori muchivheni, guess what time it was? Dzainge dzitori kuzvi 1 p.m. zuva rakange rakatocheka nyika mukomanashi. Saka ndakabva ndabvunza because mapurisa aitoratidza kuti ainge achangobvawo mukusvika vakandikanda muvheni because vainge vachiri kutotora mastatements kubva kumuridzi wemba. Saka ndakabvunza ndikati ko ndiri kutsvakei muno muchivheni? Vakabva vatanga kuseka. Mukoma ndakaudzwa kuti sezvo takange tapinda muyadhi muya hanzi inini ndakazorara. Ndakapinda mune imwe motikari yainge yakavhurwa ndikarara motikari imomo. But inini as far as I remember handina kumbogara ndakavhura motikari yemunhu, handina kumboita saizvozvo. Ndakangoona chidhara chakange chiine mazindebvu, chakange chiine vhudzi rewhite, chiri chipfupi pfupi, chikangondivhundutsira. Saka ndakabva ndangoti ndava kuda kutiza ndokubva ndatongomuka. Zvakaitika in a space yemaseconds but ndakamuka the following day kuma 1 p.m. ndiri muchivheni. Ndakabvunzwa kuti ndakange ndichida kuba chii. Ndakati ndainge ndichida kuba lawn mower. Saka kana mutongo wangu wakazoita senani because kana pamberi pajaji nyaya yandakataura ndeyekuti ndakaona kuti sezvo ndiri muZimbabweni, ndiri muno muSouth Africa ende handisikwanisa kuwana basa, saka kana ndikangokwanisa kuwana lawn mower ndainge ndichida kuba lawn mower iyoyo nekuti kwakange kuine piece job yandainge ndawana. Saka ndaida kuti ndinge ndichizoenda ndonorova piece job. Kana ndakwanisawo kuzotenga lawn mower yangu ndobva ndadzosera lawn mower yevanhu. Jaji akaseka. Saka ndakazotongerwa 2 years in prison. Ndakagara muprison chingotenderedzwa mumajeri akasiyana siyana muno muGauteng. Then ndokubva ndachizobuda zvangu. Ndabuda lucky enough murungu wangu akange asingazvizivi kuti ndainge ndakasungwa because of house break in. Saka ndakangomuudza kuti I had returned back to Zim, ndikabva ndatongodzokera pabasa. Saka kune vanhu vaya avo vanoti hakuna zvinhu zveusiku, what I want you to know is that zveusiku zviriko mukomanashi. Kunyange uchifungidzira kuti hakuna but zveusiku zviriko. When you post muzongondizivisa ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kunyange mukafungidzira kuti zveusiku hakuna but zviriko yapakaipa. Pane pamwe apo pandibata pavataura ivo vachiti munhu waunenge ugere naye pamba pako ndiye anokwanisa kutoronga nembavha, otokurongera nembavha paya then mbavha dzobva dzatokubira. Zvakangoma hazvo vedu we.
Yerekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Mukoma nachiso ma1. Saka izvi ndo zvandasangana nazvo mufoni yamadhamu. Saka madhamu vakanga vakavhura page iroro vari kuita zvetwerking but vanenge vakavhara kuface. Ndikangoti twerking dzavo dzavari kuita kutangira pachest pamazamu apa kudzika kuzasi, saka face yavo haitooneki. Ende kana zita ravakashandisa vakatoshandisa rimwe zita risiri rechishona. Vakangoti vakangobvunzawo hanzi ChatGPT kuti izita ripi ravangakwanisa kushandisa rekuti no one will recognize kuti ivo muZimbabwean. Saka zviri kuita mukoma because pandavhura ndabva ndaona kuti papeji ramadhamu so far kubva machi zvaatanga iko zvino zvitava pakati pake madam so far vabata mari inokwana iyo kuita 400 and something. Handikazotauri hangu the correct amount, 400 and something. Saka ivo madam vari kuti zvine mari nekuda kwekuti munhu 1 anoramba achingodzokorora that same twerk video zvavanenge vachitambisa mazamu avo kana kutambisa magadziko avo. Saka hanzi unokwanisa kuona kuti video rinenge riine kana 400,000 views but vanhu vanenge vaona vanoramba vachingodzokorora ende majority vari vanhurume. Kuti ndike ndichizosangana nemashura akadai mufoni yemudzimai wangu, zvakaitika mukoma ndezvekudai. Mudzimai wangu ndakaona kuti munhu ava kungogara ari tek nefoni yake, kana ndikada kuibata anotoita zvokundibayira kuti murikuda chii mufoni mangu. Saka ndaifungidzira kuti ari kuita zvecheating. Ndikati ndoda kuti ndige ndichimbomuvaraidza. Ndakazonotenga foni because aigara achiti ndava kuda imwe foni ine quality because so far anga ari kungoshandisawo hake chimwe chifoni chandakatenga muCash Crusaders but iri Samsung. Saka yanga yakafa back camera, anongoshandisa selfie chat. Ndakazoti ndawana mari then ndokubva ndachizoenda ndikanotenga foni kuPep maSamsung A16 ariko awa. Saka ine quality yakanaka, munhu tek but chaasina kunge akaziva ndechekuti pandakamuisira WhatsApp ndakabva ndachizoseva WhatsApp yaiya. Ndakazoti ndichivhura ndikabva ndaona kuti ane imwe WhatsApp anoti kana akashuta mavideos ake anomadelita mufoni, saka anga achimachengetera kuWhatsApp kwacho ikoko then ozomadownloada later on. Ndavhura WhatsApp paya because iye ainge achigeza. How far madam muri kutumidzira ani mavideos akadai? Ndava kutonetsana naye. Saka iye chaakangoita ndechekuti akasimuka paainge akagara ndokubva akiya door, ndokubva auya akandigadzika pabed akabva anditi date musandirova. Ndikati saka are you cheating on me? Akanditi date tararai muone kuti muri kuita noise. Padoo pakange patova nevanhu vanga vachinoka vachida kuziva kuti komberemere yava yei. Ndopa akabva andibatisa foni akangoenda kuFacebook akabva anovhura revenue. Ndobva anditi date udzai vanhu kuti there is no problem. Saka ndakazongobuda panze ndikaudzawo vamwe, iwo akatevera akangoti tangoita ka small misunderstanding tatogadzirisana but nyaya yainge isati yapera. Tadzokera mudheni manje ndava kunyatso kutarisa revenue. Mukoma totoona kutoti zvamuine mari. Ndikamubvunza kuti iwe mari iyi imari yaani? Akanditi didi mari iyi imari yedu. Saka atori nemari yekuti imari yakatowanda. So far ndanga ndiri kumboshanda satruck driver muno muSouth Africa but nekuda kwekushayikwa kwemapermit ndanga ndiine code 14 yemuno muSouth Africa. Saka mukoma zvava kutonyudza ende mapurisa ndikaida kuziva kuti wakaiwana sei license plus tinopota tichienda kunodeliver zvinhu kuDurban uko. Saka ndiri kutya kuramba ndichienda kubasa. Murungu wangu angara achindifonera. So far ndanga ndakangorenka zvangu padheni, ndiri kutoshaya kuti ndoita sei. Saka madam vari kundiudza ivo kuti mari yavanokwanisa kuita cash in hanzi nedzimwe mari dzekumashure. Mari yose iyi it is around $1,652.
mari yavanokwanisa kuti vange vachiita cash in. Saka pane zvekuda kungogadziriswa maabc zvatiri kutogadzirisa izvezvi. Saka madam vakandikumbira vakanditi Daddy, this is the only way that we can make money, but ndabatikana mukoma kutanga kufunga kuti saka madhamu chazoita kuti vange vachifunga kuita zvinhu zvakadai. Ivo vari kuti Daddy, anditi hakuna munhu anozozviziva kuti ndiani, plus that is the only way that we can live. Chandiunza pano mukoma ndikuda kungoziva kuti kana madhamu vachiita zvinhu zvakadai ende pane tarisiro yekuti mari vanokwanisa kuita bag, because vachitaura neni vachiti umwe musikana uyo anoita that same thing, vanoshuta mavideos avo vachiita zvekutamba, hanzi vanotobata at least kuma $19,000 per month. Vatori mune rimwe group, but group iri havasi kuda kundiudza kuti vakazopinda same group rakadaro, because vamwe vasikana varimo few maSouth African maZimbabwean ndemadhamu ndeimwe friend yavo yavari kuti vakarecruita, then maNigerian vasikana vanenge vachipanana matips ekuti vasazobvisirwa mamonetization, kudhilitirwa this and that, kuti kana vachiita zvinhu zvavo kufacebook zvine zviita sekunge zvine kauplayfulness mukati, zvisiri zvepornographic. Saka mukoma chazongondiunza pano ndikukumbira kuti musazoikanda pafacebook nyaya iyi. I just want you to assist me man to man, muzondibvunzirawo kubva kune vedare renyu kuti munozviona sei. Should I allow mudzimai kuti aenderere mberi nebasa raari kuita? Zvaizvezvi kana ndiri seni zvinonzi murume haapererwe, but apa I'm stuck mukoma. Tanga tiri kutorarama zvakanaka namadhamu, ndakatoroora madhamu ndikatochata, titoriwo nekastindi kedu kuZimbabwe, tanga tiri kuvaka manje. Ndo problem iripo, tanga tichida kuvaka zimba redu rakakura. Saka nemachallenges ekubasa nezviri kuitika kubasa, please advise. Mudzimai akati Daddy, kana tikakwanisa kubata mari yakawanda kudai, is there any need kuti muswere muchienda kubasa? Munenge muchingondidzidzisawo tichingoshutana content dzedu tiri mumba tichizvichengetera vana vedu. Ari kuti Daddy, do not fight with this, because pamwe ndini breakthrough yenyu. Saka iye ari kundishandisira maBible verse, yanzi Sara paakange achifamba nemurume wake Abrahamu, vakazoti vasvika mumba yaFarao. Farao ndokubva aona kuti Sara akange ari mukadzi ainge akanaka kwazvo, ndokubva amuchiva. Kumuchiva kwaakaita ikoko kwakaita kuti Farao ange achizopa Abrahamu mombe nemakwai, zvipfuwo zvakawanda kwazvo nevaranda. Saka mudzimai wangu ari kuti zvakangofanana izvi baby, tinokwanisa kungorarama, ende zvirimo muBible, it is normal. Mukadzi ndiye anokwanisa kutouya nebreakthrough muupenyu. Inganzi ibreakthrough here iyi mukoma kana kuti kwete? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Anzi ndikuda kungozivawo kuti ndingazvifambisa sei. Let us try to speak with our DM brother mucomment section. Anzi ivo vari kuti Daddy, munokwanisa kana kutopota muchitondishuta content imimi? Zvakangoma azvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndakabva mukusanganawo nekachanel kenyu zvamanje manje. First confession yangu yandiinayo, ndikuda kureurura kuti ndinotongoslota. Mukadzi wose anenge adarika nekudriving school kwangu ini ndinoslota. Ndinoita sekunge ndine mushonga wandiinawo. Dzimwe nyaya dzacho ndichazouya nadzo, but inyaya dzamunokwanisa kuzoverenga kana kuchakafukidza, because ndikuda kunyatso kuita deep dive, ndichinyatso kuudzai macases, different cases evakadzi avo vandakasangana navo. Ndinoda kungokurudzira vanhurume kuti musangosaidzira chete, musangosaidzira vakadzi venyu kuti vange vachienda kunodzidziswa zvimwe zvinhu nevamwe vanhurume, nekuti
pakuzonodzidziswa apa ndipo apo pekuti munhu anokwanisa kuzogumisidzira akuslotera mukadzi wako ngaave in a position of power, because akava at a disadvantage ziva kuti zvinokwanisa kutongodhakwa. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section, ndichazodzoka zvakanaka ndichiuya kuudzai nyaya dzose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vanoshanda. Hanzi haisi yangu driving school, ndinotoshanda. Hanzi ndinoita sekunge ndine mushonga wekuslota vakadzi vevanhu. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.